Inini handitoni. Alright. Handitoni zvachose. Saka mudzimai wamene mudzimai wangu. Ndiye ane kasaiti kaanako. Tingangoti haoni but une kasaiti kaanako. Alright. Saka ndiye unotindibatsiridza kuti ufamba. Saka zvizvo ndichaku aya ma headphone. Chakufekedza ma headphone. Alright. Like this. Kuti mukwanise kunzwa chii? Kunzwa gitara. Kunzwa beat racho. Alright. Ndaisa tembo. Saka apa ini ndinongoridza beat regitari chete. Unongoridza. Alright. Ndi risina mazwi. Mukaisa mazwi manje mic inobva tora. Alright. Handiti hazvinetsika zvakangofanana. Because ndakaona kuti ndangoona kuti ka groove kakangofanana. Alright. Saka pamuri kuridza gitari renyu. Alright. Munongopindira pamuri kunzwa kuti mada. Alright. Handiti. Kupindira pakuimba. Kuridza. Okay. Mukanzwa beat musoro. Mama pindira pamunokwanisa pamunoti makadii makadii hama yangu yamurikuona iri kurekoda mukati mubooth havaoni munanofollowa machats edu nemaposti atinoposta ndakambosangana navo mushiti rimwe remakore achiridza keyboard saka nhasi tazosvika patasangana mustudio achirova mhanzi dzavo vanoridza gitare chaizvo chaizvo regai muzvionere pane clip iri kutevera. Hello, makadini ko hama dzangu dzepa Facebook, pa YouTube, pa Twitter. Vasati va follow wa ndokumbira mungobaya button rakanzi follow iro mahara hapana anobhadhara. Vasati va subscribe kana uchiona uri pa YouTube chingobayo button rakanzi subscribe obva wabaya kabhero ako kuitira kuti pese patinoposta chimunhu mukwanisa kuzviona. Nhasi ndine dzimwe hama dzangu. Hama idzi ndakambodzionawo about a year ago pabekasina. I think I'll post the video of the link yandakavaona vachiridza keyboard. Vapaita nguva yakati rebei tisati tasangana but nhasi nenyasha dzamwari uyezve tichitendawo sister nyasha chiri pashi ndovauya nehama dzangu kutisanganisa zvakare. Munokwanisa kuzviintroduca kuti munonzi anaani here? Inini ndinozikanwa inini vakawanda vasati vakuziva hai pachirongwa chino makadini. Tinofara hedu muri wadiyo. Handiti ndiri kutaura nani? Muri kutaura na Casper Tsamhiri. Casper Tsamhiri? Alright. Casper Tsamhiri uyu anobva kupi? Casper Tsamhiri anobva kuHonde Valley. Alright. Okay. Saka pari izvozvi nenyaya yekuoma kweupenyu. Takaona kuti zviri nani kuti tiendo muguta remamutare. Alright. Sezvo riri guta renyu. Okay. Tikwanise kunga tiri kutsvagirawo mhuri zvekubata. Saka tiri kuona kuti kuya kwatakatoita ndimwari wakatodaidza kuti aiwa chimbobveyawo kwamuri. Alright. Umoramiro muri muguta. Okay. Taakusanganawo neshamwari. Alright. Dzinokwanisa kuti simudzirawo chipo ichi chekuridza gitari. Kozi chipo chekuridza gitari chakasotanga kare. Alright. Asi zvaitondirwadza kuti ndichazopindawo rini kupa studio. Kuti ndizozikanwo nevamwewo. Alright. Kusanganisirawo hamawo neshamwari. Okay. Saka zviri kutotifadza kana tiri kutotaura titori muno mustudio. Alright. Munhu wamwari ndisati ndaenda kure ndaona kuti muna mama. Ndi mama here? Awa ndiwo mama. Alright. Ndiye mudzimai wangu. Okay. Ndakaropafadzwa nevana vedu. Alright. Watinawo wanokwana kuita iwo 3. Okay. Mama makadini? Ndipo makadini. Tinofara kukuzivai. Ko makatanga zvokuridza rini baba? Ndi zvokuridza ndakatanga mugore ra88. Asi nenyaya yekuti nguva yamwari inenge isati yakwana. Zvakanonoka kuti ndinge ndichizikanwa nevanhu. Alright. Zvakanonokawo futi kuti ndinge ndichipindawo mumastudio kuti ndinge ndichidzikisa. Alright. Saka iyo zvizvi ndikuona ukuru hwaMwari. Alright. Okay. Manditi makatanga 88 kuridza. Ndoda kuti ndibvunze kuitira vanhu vakateerera neniwo ndibatsirikane. Ndaona kuti mune dambudziko rokuti hamunatsi kuona completely. Zvachose
inini handitoni. All right. Eh, handitoni zvachose. Saka mudzimai vanenge mudzimai vangu. Mhm. Ndiane kasaiti kanako, tingangoti haoni but une kasaiti kanako. All right. Saka ndiyo nototibatsiridza kuti ufamba katondibata roko. Oh. Saka makasangana sei manjina mama? Masangana rini? Takasangana gore ra 2016. 2016. All right. All right, ndishidzoka kumashure. Imi sezvo mata hamuoni. Gitare ngozi gitare inini kuti ini ndino try kubata bata magitare apo. But ndinenge ndichida kutoita ndichiona manotsi kuti apa ndabata chakati. Imi ndaona kuti munokwanisa kuridza gitare musingaoni. Zvinofamba sei? Makazvigona sei imi? Kubudikidza nechipo chaunongopiwa naMwari. Mm. Zvinoto unotoziva wega kuti aya makodzi andiri kubata aya ndinofanira kunga ndiri kubata panenge ndakabata makodzi andinofanira kunga kambo kandinenge ndiri kuda kuridza kano ndinenge ndingati kutobata waya dzacho dzinotokutaurira dzega ukadzinzwa kuti iyi waya ndakabata ikai handifaniri kuti pandichasimudza futi zvigunwe zvangu ndipotse futi pakuibata. Alright, ndisandi kubata imbijana ipapo baba. Ndaona gitare renyu kuti rine wire 5. Kunova nadzonzisisa gitare rizhinji acoustic rinenge rine wire dzinosvika 6. Imimi renyu iri rine 5, but ranga richitorira kunge ritori nedzakakwana. Type yemaridzi renyu inonzi chinyi? Type yemaridzi rangu. Mm. Ningangoiti inonzi vamping. Vamping. Eh. Alright. Munokwanisa kumboti try example kutira kuti vateereri vanzwe. Tingoringoridzai song yatachirekoda. Song yatachirekoda mama achidaira. Vanhu vanatsa kuona zvandiri kutry kutaura. Hama dzangu gitare rine wire 5. Asi mirai munzwe chiridzo. Handaitinzi. Zimbabwe mazvona kuti chipo hachina basa kuti hauoni, haufambi, kana chingoripo, chingoripo. Idzi waya idzi, ukaona waya, yazobatwa kudai, yakurira kakudai. Zvinenge, yotogona kukupa iwe wakateerera uri kuona vhidhiyo, waya idzi, tokuti bata, hapana kana chaunoridza. Ndoda kutendai mukoma wangu Kasper. Kune vanenge vachida kubata vanenge vachi. All right, how do you feel kupinda mustudio kudai? Munonzwa kuti kana kuti kekupesira, munotoda. Ya inini kana ndiri mustudio muno ndinozwa ari parangu kumhanya-manya. All right. Zvekuti tichatonamatira kuti dai zvaramba zvakadaro. Aiwa, kana zvatotanga kudai chatochaya. Handiti. Chatochaya. Zvinofadza maningi stereki. Handiti, kuvane vachida kubata vanokubata sei? Vanondibata pari izvi zvandisati ndao pane vamwe, but ndinongo wapa phone number dzangu. All right. Phone number dzangu dzinoti 0774. All right. 223 718. Okay. Komuda kuti yo kuna sisinyasha chiri pashi va sponsor vari kuita partner ne ku sponsor nemi this project. Kuna sisinyasha. Mm. Ndinokumbira kuna Mwari kuti wawaro pafadze. All right. Zvishuo zvavo zvavanoshuwira. Mm. Ngazvidzadziswe. Mm. Ngavakomborerwe. Mm. Zvese zvavanoti ndinoda kuti ndinge ndichiita izvi. Mm. Asi zviri kurambaka. Mm. Ngazviite. Zvakwana makomberero acho anozoperera kuna sinyasha zvikasarwa tisina chinhu. Mama, mashoko muno mashoko amuda kutaura. Ndataurawo. Ndoda kutendawo sister Nyasha akaita kuti tikwanise kuimba kasongo kedu katinako. Vaya vakatotipawo mukana vakati kamune masongs tsvakai masongs mudi mukombose mugoya nawo ndobva ndakusponzai mubva maimba. Saka chaiya chishuwo chedu chokuti tirekodhe. Tine kamwe katakamborekodhawo zvedu but tipapane time nokuti taishayiwa mari. Saka ivo vakatoita sekuti vatotumwa naMwari vakati hamuna masongs here ndinoziva ndiri kutoona kuti mune chipo. Ndisipfuura nepano muchingoimba asi ndiri kutokugadzirira ndikupe mukana mukombose wenzio. Wow, thank you. Tikati
tinotenda nezvamatiitira izvi. Mwari akomborei akati saka munokwanisa kubudisa zvarini. Tikati titaura mazuva tikati next week. Ha zvakwa imi mungati sisinyatore zvese. Tikati ha tazvizwa tazvizwa muri yeZimbabwe. Ndinawo Casper. Exactly. Muitiro zvakanaka. Tisharamba tichingoshanda tichibatsirana kuti nyika yese isvike pakukuzivai. Thank you.